Control and break one fridge. Buddha, water to drink, please. Bomira Langton, nakufona Langton, bomira kufona chakufona ndina kufona Langton. Ona hii guys kushaiwa speaker remakuwa. Rakafa mtidza nditengera speaker remakuwa. Mundomboda nditenge kuti speaker remakuwa. Rekuti muwe makuwa. Come on guys, mwe munhu ngango nditengera speaker remakuwa guys. Oda nditenge speaker remakuwa. Muda nditenge speaker remakuwa guys, mwe munhu ngango nditengera speaker remakuwa guys. Ona izvo so tikutota kusatowa zvimwe zvinenyaya kuti hapana speaker. Moti nditenge zve speaker rangu ngogara ipa papara nomborishandisa. Saka munitengera speaker remakuwa guys. Munitengera speaker reguwa. Tigowana kupota tichimuri kumwa yemufiriji kasi kuri zvisingaiti. Wili kuri kupisa zvisingaiti. Zvisingaiti. Kuri kupisa yesi mimbai ndakurova. Kupisa zvisingaiti plus kuchona tumwa mvura. Mvura is healthy these days. Kutomwa edu mvura kuzvinotingadi. Hapana doro. Mvura and maputi. So that square. Guys, number phone yangu ya tanga isikuburisa manamba bila nishanse my phone kona. Wanga na isikuburisa manamba. I think in network. Look what I have it right. She gave her 550. Regate taure na taure ni mfana wedu na ngikiri. And SIS MELLY. Oh, thank you Fadzaida Fuma. Thank you my sister. Thank you. Really pose speaker rakafai. Speaker rakafai. Speaker iri. Rara garao iri. Ha ragara ngo yakareba no rakaofa 0. Speaker kutongogwadzwa moyo kurirasha. Kutongogwadzwa moyo zvangu rikaenda pashi. Kutongogwadzwa moyo. Rakafa sure Fadzai guys. Tendai Fadzai. Tendai Fadzai guys. Achada kutengera speaker. Achada kutengera speaker Fadzai. Tendai Fadzai. Thank you Fadzi. Thank you. Right. Guys, tadzoka na ngikiri. Tauya na langwati nemazaka insoga nambo batanayi. Saka anga achifona apa ndikaichifonererani. Chinzo tari kuti chi. Kana anoti kana akanyebegwa zvakaipa. Right. Madana sagaka. Hello? Hello? Hey, Maradi. Did I to say? I'm going to report. Ndiripo chiko chakaitika nailani. Moza. Kwa uko nufana nukuti chakukatira ichakata eta wadi kufana pa namba yoyi kwa WhatsApp. Ndi kufana kwa WhatsApp. Fana kwa WhatsApp. Alright. Alright, la ngachi tuza. Ufana iswaga guys. Fana iswaga tiwe. Watu watamangwana kuna basa rinoindwa Samantha mwanangu. Munhu wese will be here. No, it's long weekend. Saka malo weekend to mundipa imwe topic inopisa mangwana tidzoke nayo. Wednesday todzoka futi neimwe. Mundipa topic inopisa on fire. And vai ser vese paku. Wani wakabloka na manje. Yesi picha mwanangu. Uli say mwanangu. Wangwaro hapa na hapa chakoni mazazo kumanya.
Ngaitimire la ngafone. Ngaitimire la vafone. Hands what is the basa? Chiro kaita kubasa tongo ya pama life is. Tine nasho. The benefits of working for myself. Yo ya padadira. Kendi check phone number dzake nini. Kutoti akasadai ndo phone nawo. No ilanga nditi. Okay, phone. Hello Langi. Hello? Yes Langi. Yeah. Yes, how are you? Yeah, fine, thanks and you. Good. Eh. Yeah, mupoza zvakaitika nditi. Mazuva ndatanga kuita zvekupinda mufacebook izvo zvipadwa I think it was last year. Yeah. Ibva ndaramba nyimvura ngati mukadzi uyu rikani botaura nemukadzi wedu nda WhatsApp paya hatakutaudzana zvakanaka tikutaura. Saka iye haana kumbondogara andiudza kuti chi murume ingotani munhu. Haana kugara andiudza izvozvo. Apa mukadzi wangu anga achiri kumusha mazuva iwayo. Tiri kutaura saka mimi ndakamborasa foni pandagara ndisina foni ndichopinda futi kufacebook neaccount yainge ndaingoshandisa iyo. Patatanga kutaura naye futi patatanga kutaura tingotaura asi kuti zvekugara tamboonana hatina tambogara tamboona tainguva zvepafoni chete zvongodanana pafoni chete. Iwe Langi unogara kuJoburg? Ndiri kuno kuJoburg kuFreenakeni. KuFreenakeni, alright. Saka zvakazosvika sei kuna madhamu vako kuti uri kudanana nemwe mukadzi ari Facebook? Zvakazoitika mukadzi wangu waishandisa foni yangu sometimes muona kuti vakadzi vakati ngware handiti kama munhu akambonomwira doro odzoka kumbovata munhu omboti ozara achisecha mfoni usaka ndo zvakazoita kuti azvibate mukadzi wangu. Apa mukadzi wangu unomuziva straight kuti uyu ndandeswaga igay murume. Zvakaitika swaga angoda kuti ndiuye kuJoburg ndokwaari kugara mazuva ano. Ndobva ndati okay ndiri kuuya Sunday. Yasvika Sunday handina kubatika ndakazoti hangu ndichitozvimwira doro nemachinda ndichifamba nawo. Ndobva ndati okay next Sunday yacho handina kubatika futi. Ine ndoshava kutoenda bhozi paakazondifonera ndiri kuSasolburg. Akakondifonera ini ndiri kuSasolburg pandakazova voice manje kuti chero zvikaikwa voice rakatsva nedoro iri voice remukadzi haridai iri voice ndere murume munotori gay. Ibva ndatoonesa mamwe machinda ekuMalawi. Pamwe pose pamanga musingatauri muchifonerana here? Mati? Pamwe pose pamanga musingatauri. Kazhinji wasingambofoni because ndasingabatiki pamakosi. 2 years ose maingota zvokutextirana pa 2 years apa. Ndozvizhinji zvakawanza kuti kufona ndaipo ndowanza kufona but pakutaura paya panobva ndakazowati no man munhu murume. Saka unokazozvona wega hauna kuzona medhemu kuti munhu murume? Ini ndadova nedhauti pachangu ndandiriva nedhauti ndichiti munhu murume. Mukadzi obva azvibata akati ndomuziva munhu ndiswaga. Akaona neprofile picture yake iri yekunamba yekuWhatsApp. Zvikandiswaga munhu. Ini kwakuzama kuda kuramba ngati ndingamboda nengochani chini. Zvikandiswaga. Mukadzi wangu wakutora namba yake kwakuisendera mumwe munhu kwakudza same kuti ndiswaga munhu ari paprofile picture. Makablokana? Saka izveni mari makablokana swaga wacho? Takablokana izvezvi. Okay, alright. Saka izvozvi kumba kuri kunetsa? Kumba nodova yoyoyo. Hey, kuti wakavatana swaga nokuti indoda kuziva kuti nai Langi swaga ngaipai Langi unonaka kunaka ndokwandinetsa kuti unozonaka iwe kakuhwa kupi kuti unonaka ndokwandinetsa kwai une rudo gunopengesa munhu une rudo gusingaiti unofona mavidhio call unodi hanzi unonyatsogona rudo adaro swaga. Semunhu ake kuda kundiputsira musha wangu unotaura mamwe mashoko. Hanzi ndaito musha wangu newe naswaga ende kwandisiri kutokuda ndovaka musha wangu newe.
message kwa yeye ndio kufonea ni zuro. Ndizo ndio mbloga. Saka patiweza papalandi hauna kubvira kuona tsogari palive ari palive achita live achita live ndasingayanyi kuzviteverere zvemalive ndasingayanyi kuzviteverera pandaikutaura ndandakataura naye kuwhatsapp saka wadambomuona chitava live kuti uzomunyenga wanga muonepi ndopandakamuona ndopandakamuona kwekutanga saka from there unazomboda kuita interest yekuti munhu wanoda hwekutanga wanda kunyenga kuti ndandimboona taruta nezvei hai pakafanambonya kuzvikora bhozi ndakuona machikoti aikuita zvokutaura ndichitopoza ndichitomuudza kuti kweuida uchinyanya kutaurisa pafacebook kuwaizviona sei waizviona sei kutaurisa pafacebook iwanga usiko facebook usingaoni malive ana anibona zuva rekutanga ndakatora nhamba ari pafacebook andakaiswa namba awawo ndopandakamuona ndopandakamutarisa ipapo ndopandakatora nhamba kubva ipapo ndandakuita zvokutesa newhatsapp kozvokutaurisa kwake wanga wazvionepi dzekuti zvokutaurisa kwaiti unonya kutaurisa pafacebook iwe wanga wazvionepi ndopandakazviona ndopandakatora nhamba dzake ipapo musiwani iwoyo achita ameti waipokotera aniwe panakutotora nhamba dzake ndikanoziva kuti whatsapp wakatomutumira mari here handina kambomutumira sendi angadoninyepera kana 1 rand yakaizi ko ari kuti ane mhindikiri wani ane chinhu chako anoti chinhu chacho chakasvika sei kwaari chinhu changu handipotozicho kwanogara i ndofunga hamene kutauranga unomutumire handinai right ko iwe sipagainda uchinyepa iwe kuti une manudharu wakavatara Langton uchida kuisa musomu uyu amene mukomana uyu chibharanzi chake kasisimirika kana mozogara ka handisati ndamboona bharanzi rinenge baba tarisemono kuti kubva pese pane nyaya idzi kubva pekutotanga iramba kuti handitokuziva ndambobvira ndakataura newe hakuti okay ndakamboenda taura newe 2 years guys ndichiuya pamalife hangu aya munhu asina kubatawo ndiri murume iwe usanyepera udzungaira mukadzi wako ari kuita nezi newe mukadzi uya unenomita benzi nguva yareba wanzwa zvauri kutoita izvika davangori mumwe munhu kana watongobvuma zviripo wokumbira mukadzi wako ruregerero kana ari kukunzwisisa wokupa for forgiveness wakauraaa manje ukapota kuti waona Langton unodhirita zvinhu zvako nokuti unotya mukadzi wako nina yakoti zvese kubva musi watakatanga kutaura zvese baba mariwe iwe chamwari ndanomisa jawo makontrakt kuwane mari dzakusareka mari yefacebook wazviyo nai mwariwe ende iwoka iwe uchamama manje wanzwa iwe iwoka ndokutane kumapeni iwe kumapena manje weitsi handihombe ngotidziva kuti uchisenda tumascreenshot twako twomatuzvitwa kunyepa kuti mira uchiona manje kugadzira bhomba rakapenga uri bharanzi instead oda uchitonyengera mukadzi wako wamuudza chokwadi akakudza kuti ndisi waka inini chaiwandinyepera kuti ndo chibharanzi chacho mukunzwisisa simeli ndichimuudza kuti mukadzi wako iwe zvakuno makuti bharanzi chinonyadzisa nhaimi ndaitomuchiona baba nechibharanzi chakadaro chii nhai mwari unoita chibharanzi chonyadzisa langa ari kuti utaura zvokumama iwe uri kuti chibharanzi chinoita chibharanzi chimene ari kuramba zvinhu zviri pachena
zvinhu zvese iwe kana uchikanda soendatika nyatso asi wakadhakwa iwe kunyatsorimemba matsatsi ese iwe unyatsorimemba zvese zvinhu zvese okay wairamba uchiita kuti undizive hey whatever kweko zvinova kuti hey ndaichata naye handizive kuti anga Langton even ndiri kutouchline uku uri pamalive kutaura chokwadi kuti iwe ndakambomita here one day ndaunozva kuti kwenda akwirane wakambonona ndakwirane urini chokuonogara nokuzive saka hatinambobvira takakwirana hatinambobvira kuti takasangana naye ungakona kutora biki munhu anodana naye mira inzwa kaiwewe ndosaka ndati ndida kupruvha zvinhu zvese am here mos handi zvese ndikuisa everyday ndendichiposta kusvika pazvakaperera simple as that handi uchiri kuramba mukadzi wako atazozviziva zvese izvozvo ndezvokubikira ndosaka ndati une chimwe chibharanzi so chimwe chisingaitoa ugona amai mwana mwari vaindipowo munhu anonditemuta zvidofu rakadai saka ndiwongawapinda mutokati ane parudo gwese anogona kushifta chiuno chake chikatenderera chikadai chikati dhadhadha ende baba akaoma ndati mukadzi wacho ari munhamo maiwe mukadzi baba makaoma maiwe iwe zvese ndati zvese am going to post zvinhu zvese vani ndogodireko kunetsana naye ndoposta zvese ikandati ndinazvo nai pande vandakambochinja statement I've got everything SIS MELLY ari kuramba mirai tichiposte nemuchizvitora kuno kuti uda kuti anyatsotaura ndakaudza kuti neudofu hwako weka ndiwo uchatopunza imba yako mukadzi wako akatoshinga anga achitokuda but uri benzi imagine kuti nezvinhu kunoisa mira ndosevha mama screen record haya ndiposte then chingoposta 2 years yoti ufunga kwamba ndati mira Langi patwezi wangatopinda mudo here nasiswaga yo aiwa zvati wakasikuziya here kuti ngochani nguva yacho yese apa ndakufonerwa namaina mai vakundifonera SIS MELLY mundidzose ndomai vachiti chikafu chi okay chikafu vasviki alright dona kuswaga tozomirira kuona kuti mauya achona mascreenshot achona iwayo kana wamakanda tozotaura kuti Langton akunyeka ndinazvo mani handina kana chandimbotyaina ndachandakadelita ndinazvo alright saka Langton chirega timirire chiswaga account so that tione chokwadi ndega account tione kuti pane chokwadi kana pasina zvakaipa it's wrong kuti anyepe kuti wakadaro nokuti zvinoputsa imberi musatotongofunga kuti chokwadi pamwe uri bisexual andoona unoda kusiva rimene kuvakadzi nokuti atitoonaka kuti mascreenshot ari kutobude kuti maitaura asi pawazogadzisa kuti ndakanga achiti mukadzi saka tochimirira V11 kana rauya V11 tochiona kuti tikubuda chiti kudii I'm sorry sure kuna madhamu varipiko madhamu asikana ende zvakaoma zvatoiti gwara swaga madhamu varipi naye asikana izvozvo nei mainini mhoroi ninongo sore yako so munhu akatodhinwa kudhara zvekuti kwai ndingazorwadziwa nhasi nekuti isi wakazoti vakasvirana mukosho andakubasa nazvo handi kutimba nokuda kwegaini handikutimba nokuda kwaswaka that's the spirit my sister yes that's my young sister yes that's the spirit unomirira imba yako mwana anomirira imba yake ndizofuti musha nhasi ndasangana nezvakawanda vatori vakadzi vakanaka vachopena magaro kukunda ine ndosvika izvezvaitotaura nemi titobva kubasa hangu ndobva ndoti uyawo muterere kunze
zvekutaurwa pano. Wakuicha akati handigezi handishandi ndozvishandira murostarend imi kana achitanga uyo kakungazoona ndinoshanda nemaoko angu handine mari dzekupiwa nemurume. Saka uyu kwaidedza mukadzi ndiye ari kutaura ndiye aripo mukadzi handimiri mari kupiwa nemurume ndinozvishandira nemaoko angu ndinozvishandira ndinobuda makufeni kudzoka manheru handimiri peyo murume. Women empowerment. Dzagara background vanhu vanobva nekure ngatitumire nekamapika angu aizvezvi waya akatora mapika kudhara ngasende mapika aizvezvi. Aya mapikicha ari kufacebook aya mapikicha ari kufacebook ari kufacebook anoziva kuti munhu anosenda mapika ake kubva akudhara kusvika izvezvi ngatore paizvezvi andakaposta izvezvi aune nditoriwo munhu anozvishandira maoko angu ndinopikawo murostarend zvinoita vamwe vakadzi ndichimuka ndichishanda namashift siku nesikati ndichishanda ndichigadzisa imba yangu but never kuti ndingaputsa imba yangu nokuda kwaswaka never ndakazviramba chati pangomusendera meseji ndichitofunga kuti mukadzi ndisati ndaziva kuti ndiye ndikatora nhamba ndikaseva mafoni mangu ndikamuona paprofile pic ndikamuona zero kuti swaga zvokutomuziva zvekudaro akati ukangoichingocha ndichiti atizvipikirawo murume kusaidi kwake tikambotonetsana ndikamubhuloka kufoni kwainini swaga kwandakataura naye akandibhuloka akandisendera meseji kaisungirira imba yako kudini ndikati okay zvapera ndikazoona afona nevidhio call swaga murume wangu achibva kubasa because madhezi waya akatanga kubva ndakavabatira meseji ndanga ndakubata foni yake every day ndidaona kuti chii chiri kuita. Saka video kwanga yakairiye votiitirana vodii but ndakangozosvika pangozvibata ndega ini video kwala ida kutadza chii ndakamuvhunda ndikati shara zvauri kuda wavangochamhere ndizive ndimuvi yangu uchiri murume pachako akati handizvizivi handisingochandichiya muno pandakatanga kupinda basa ndairowa musha zvavo ndakazonya muno murume wangu asati ambovata sipa handivhikirire murume zvakadai but zvokuti kwayakaita 2 days ari kumba kwaswaka mujobek kubva zvotashifta mujobek ndichinda kumusha haana mambogara apinda mujobek chero tikamuza kuti wacho watorimo haana mambogara apinda mujobek tatogara mujobek muna Brew Street ndomataiga hatana mambogara tadzokera mujobek kusvika izvezvi kubva pano pabasa paanoshanda haana off haabudi pabasa zvisingasikaune murungu haatorina off haatoendi chero kutauni kunotenga grosari chahontinetsa naiunina chahontinetsa saka pangoti kwaigurume anoti akati oti koi oti koi ndipo apatinetsa kati bamunywa kushanda pandiri ndinoti murume anoshanda pandiri pamuviri wangu indazikuzoziya ndichazoziya kana ndoona kuti zvechiwa murume iki ngotani ndizvozvo aiwa kana pasina evidence inonyatsokusungirira hayo kuti tione kuti chokwadi mapikicha apo kana pikicha akazobuda kuti vakavata vose kana mavhidhiyo ndopatoti mheno kana asipo aiwa pamwe saga anenge achingorevawo zvake nhema kuda ngokwatisai tatimirawo mapiki vamakusenda chimoza tamirawo mapiki kana mapiki azoenda kuna zveshuwa kararana swaga ndosiya aiwa imba usizve inoshindira imba yako aiwa ungasira naye ungada kusira imba yako kufira swaga handisiya ndachibata ropa mwedzi woga woga ndaisiya ndizvozvo murume imba aiwa zvitigara imba yako aiwa munhu fight for your marriage nenda hazviti vanozoseka hazviti hazvigoni asi nhaiwe munhu wangu nhaiwe imi manini imi munoda kurohwa imi mamune mchinyenga imakanga makanyenga ari musikana chii chingadei chakaitika dei makanyenga ari musikana chii chaida chaizoitika ino baba munoda kurohwa imi makatorohwa maini makaisa kurova munhu here maini makaisa kukiya munhu cheko cheko because maitozodei manga anga ari musikana wainyepa
kusvibisa saka ndakaudza kuti mapia kupedzera mamwe iri pano kundipinza ndipostera swaga naini kami nokuti imini munoda kuobva kwandiri munoti imimi dei anga ariswaga ari musikana chona makanga matonyenga 2 years tidanana afei nemunhu dei makatosangana pamwe makatoitaka nemusikana iye saka mukuchiitirei mukadzi wenyu pane chamuri kushorei pamukadzi wenyu bani kuti muzochiita inini chinonyenga kunzo muri kushorei pane mukadzi kana chiripo tichigadzirisa chii chamuri kushora idzi ndikushora kwamukadzi wangu ini chero iye wacho ndikikiri iye swaga wacho anga asingaone kuti munhu akutamba nei but munoziva kuti mukutamba imi mamishuka kutamba ndo munozotangira zvinhu zvakadai so zvokuti panopesera pava nemaproblems pamberi apa mukutamba imomo ndo mazvinotangira apa munenge munobva kumasvingo kuti muri mwana wekumusha kwangu ivi munobvepi kweni ndakuwa iniwe zhira iwe unoda kuroga uri wezhira iwe kumi kwazide ndakuwa kuti mwana wekumusha kwangu uri wezhira iwe wezhira vanozhira hatidaro haikona kuonya kudaro ora itiregai timirire mapikicho kana achinge abuda then ndozitangira ipapo kana pasina mapikicho avo hapana tichazokumbira soga kuti abvise zvinhu zvakaisa pedyo kwake kana pasina hapana kana iri nyaya yekuti kunesana kwako iwe Langi naswaga mukadzana panopinda midway pamaniza ozi kuti manje kana makanga muchiita vamwe wakangotora iwe woga haana kuningira saka hanzinaanzinoarakata sina nasanga hanzina nasi chiri kumuda hanzi chiri kumuda murume wochena nhasi atomutisa live atotaura kuti chiri kutomuda zvekutodaro murume ucho because aindifandira wanyora message okay okay all right saka ndadotaona zimoza ndibva so ndapano musikana ndati ayo vanhu kwai live yatango kone mamuchita yoyo ndikati vanotudizga kwai vanoti urimbotani ndabva washu tarisati zvekuda muri ngotani zvitautawa kuti makanga maningirira zveswaga manyenga tematoita swaga nekurudzidza wakachita kwanzi munofamba zvekudaro tikati makaita tikati zvinotingagosira ndikafamba kumazizi ndichisatiwa pamba here kumazizi kwai ndingaenda kumazizi atiro pamba mahota ukasvona chaiyo iri dhipu zvakaoma ingane ndofunga asi mimba musenye yekugera tiye zvezvimagerero amunoita ya munoziva zvazvinoreva kugera tiye aiwa ndiri kuda kukudzidzisai zvehanzvadzi yangu chero chibva masvingo tese zvazvinoreva iko kutogera tsiye iko kuya magerero amakadziita egora pakati ndo zvinoitwa nengo isai yekuti ndiri ngochanini mazviwa musagera tsiye musagera ndosaka isatotobvuma tingo because takanamanyekisa ndikaona tsiye ndikaona maiyeri ndikataiwa ndizvozvo tsiye iyeri kunzi munomu itori saini yeizvozvo munomu ndosaka mutona vachigona kunyengana ndosaka vachigona kunyengana akatoona anhu vane masaini avanotoona kupfeka hembe usingasviki kumusoro kuchisiya hembe yakashama pachesti yakabuda kunze kuisa maiyering kugera matsiye wakadarewa yaya ndo zvavanoona nazvo izvozvezvo kuti mumwe wedu saka musatedzera zvamusingazivi kana asingamboziva hangu kuti ndo meaning yazo ndaitori pamwe ndaitongodoro zviroira hangu kuti smart changu nditorwa pasi aiwa Langi kunyenga akanyenga wati kunyenga ndakanyenga sindaifunga kuti musikana kwai kunyenga ndakanyenga sindaifunga kuti musikana saka zvadaingofunga saka ndakatozozivawo ndaudzwa nemukadzi kuti chii kuti ingochani saka isusu tachifunga kuti munoziva kuti zvinoitika Langika kakumusha kwedu kazhinji kune condemnation kune chichi kune zvakawanda zvinoitika zvokuti munhu chero ari ngochani chachaye anotadza kuti abude pachena kuti hama because munoziva zvinoitika musha kwedu saka ndikati pamwe kuda ndo one of the cases iyoyo zvakandatofunga ngati
kana zvakadaro kudzai munhu chokwadi mudzimai azive chokwadi but kana masikirira kuti abusaiwa musi ndingambati kocha kuenda kaona mukadzi wangu muzati vakadida zvokutogwa kudai kugwa vakadzi kugwa kubvira ndozoita ngochani nhasi ai kungotaura hedu hatizivi chero soga mozati soga chero ndikambosangana naye one day ndikaziva kwanomwira ka ndochagona kutaura chokwadi ndiachagona kutaura chokwadi swaga anomwira mumba haindi kumabhawo kumwira mumba ashandi anoshanda zvokutachilai ndosaka chokarodza kukumbira mari dzema10 babedhuka mafollowers ake handizozivi ipapo manje kuti zvinofamba sei but ndinoona the way amakazviita zvezviyaka nditori quite a few people magay ari mucomment section akutotaura the way autori wakazviita uri gay vakutotaura da muzoverenga macomments nokuti isusu totozivawo kuti masaini ezvinhu izvozvo totozivawo kuti masaini ezvinhu ezvamakaita izvo magay saka ndakatongona kuvhura ndakati koinga wana itori akatozvitaridza kuti ndiri gay kamunetsekana nei mukadzi ndiye asingazivi chokwadi maingotevedzerawo musangotedzera zvandingazi zvorevei musatedzera zvinhu zvinorevei orit iripo regai timirire nhingikiri uyu atena akandwa kana azokandwa mauyu tozoona zvechokwadi kuti timutangira pati budise zvose budise zvose tiri tose ndopandotooti ndoona wange kwii because right now mashungurudzisa mukadzi manje ana panokwana panyaya iona ipa azopinda manje kwadowa kutonopereka mwana wavanhu ndiyakoti hapana mutobhadhara nokuti hapana zvamungaita makatokanganisa zita rake mutombodzifambira mubhadhara zvichafambigwa zvazo zvichafambigwa uchiti kudiko batiwo iswagaogao aiwa aiwa zvinowanika zvanzi zvinowanika oraiti movenosuwa mainichirepera kuti tisaba nichimbowana maevidence acho straight handitika chinyarara inyaya ichimboona kuti evidence waga chakanda kusvika papi zvari kuti anadzo oright pakanaka right saka guys anzina langi ina handina kuvoda watana swaga ndakanyenga noti ndaifunga kuti musikana handaunge ndaziva kuti murume kusvika nemukadzi saka right now pane two sides of the story swaga noti inini nhema ndakarara navo then langi ari kuti inini andakataura naswaga pamachats and nothing more nothing less kusvika ndazimbwa voice kuti voice nderechirume saka swaga ari kuti ane evidence ane mav11 handitika saka tochimirira kunzwa mav11 kuti abude kana mav11 azobuda tozodzoka pano toona kuti kolangi ari kutambire kwene pfungwa dzedu plus nepfungwa dzemukadzi wake handimona for now tongoti hapana nyaya tomirira mav11 swaga ari kuti anawo ndo zvakadai kuti varume mudzidze kuti mune vakadzi kudzimba munoda kufamba muchinyenga pese pese ndo kwazvinoenda uku darinai nevakadzi venyu idai vakadzi venyu chamuri kushuva kune vamwe vakadzi itai kuti zviitwe nevakadzi venyu kana uchida tateke bhamshot uchishuvira mabhamshot uchiona kuna vamwe vakadzi tekedza wako bhamshot handika kana uchida mune zvaunenge uchida iri makeup itisa wako makeup yei handika uone zvauri kuda pamukadzi wako idei handika right saka tochimirira v11 kana rabuda then tozotangira ipapo handika guys from me to you I love you so much have a blessed night guys my family Madumbe page how are you long time open the line please Loreisha I'm so tired now me drinking water Lorraine toko from my line saying yes at yapera I think I said tell me nikikira I said tell me the conclusion asateve neconclusion kanasi kana muchida kuti ndivhure maline ndigare dzimwe 30 minutes tengai ma5 matickets 5 matickets ndogara 30 minutes for my Madumbe people
Madumbe people 5 tickets loga. 5 tickets no pay 30 seconds 5 tickets pay them no. We do mark 2 and there. Can I play that you do 5 my tickets. Mucheberere 5 my tickets no vura. 5 no vura. Muno we analyze isati yapera here. Analyze cheni inoitwa kana mavhiri 11 abuda. Mavhiri 11 akabuda takamaona tochidzoka majipana kana kuti 5 tickets ndo vhura maraini. 5 tickets ndo bada chivhura maraini. 5 tickets ndo vhura maraini. As the Wayne, oh, thank you, Wayne. Thank you. As the soga and big. Well, once we made them soga, I saw them to Mancabaripo. This was what I miss in my line of Gogana evidence. They push. Of course, I'm put in live. Swaga, you chikanda manigikiri, chikanda ma V11, swaga, kanda ma V11, kanda ma V11, achona, noguti, ndakunzwa swaga, but made them Daran Jakuna. So I sister told me that you uchivura, ukandi ma V11 ako, then to Chizoa, Zokera, Chizoka, V11, Ravepo, Uyaikuno, Koizaka Befish. Ishaka Befish. Samira ma V11 swag. Sa V11 tukakandwa chete. Choba tato famba nenyaya yachona. Tutoona kuti okay, saka langi ari kunyeba. Tototangira futi pa kana V11. Kana mtuna ndigare 5 tickets. Florence 5 tickets. Unondipa ere 5 tickets ndite. I buy 5 tickets month. Thank you, Charlotte. Aiwa keroka tiri kuda V11 takuda kufamba neV11 ka takuda kufamba neV11 tisvike pakuanalyza nyaya yacho. So far hapana V11. Hi comrade Laina, how are you? Kwenda kuya nyaya kupera. Izwai kuna Leo wangu huyu azindokupa mali yacho last week. Ndopodo ndivexa napo manje pakuti ndokupa last week Leo. Correcta uti sisimeli ndokupa next week. Ndobva ndapinda ndobva ndaenda mberi. Uda kuti uzoti ndakati last week. Wona zvawanyora ndokupa mali yacho last week. Apa manje. Pa last week apa ndopa wairasa. Pa last week apa. Pa last week apa. Ndopa wainyora. Service asking to be agents. Gadzirisa uti next week usati pa last week. Notunobva kuti sisimeli dzokera munovereka zvakanaka indakati last week. Lee Annie, how are you? Mira soga ndopedzana na Leo. Leo gadzirira. Leo, I'm waiting for your response. Leo, I'm waiting for your response.
Oh, azotaura kaliyo ndewanipi zvangu mari wanga uchida kunditsvika naye saka ndabva ndakurumidza kuzvibata kuti uri kuda kunditamba kunditsotsa uda kunditsotsa right ari kupisa organi thank you ari kupisa organi ndimi but handivhure maline for analyzation kuti muanalyze handivhuri kusvika vatenga 5 tickets kusvika matenga 5 tickets ndo vachazobvura kuti muanalyze handivhuri sogari ari papi liye chipoko chepana chogara chiri pano chipoko chepanapo chinogara chiri pano right saka zviri SIS MELLY tizoidayo uzombera munhu iwe munhu ari kubvira mbaliyo takuna anzani ndabva kutambira zvinhu zviya and then noti kuti hanzi zvekunyepa izvo and ndofanira kuti vabva vadhiisa and then pada kunyepa kuti akasingaziva komapona atitumira natimirawo evanhuona picha akadaro hauka kana kuti anga asingaziva maitumira namaponi mapono zvese ndosaaven yacho ndoakanda ndomarabha dzima 1 phone dzima imwe phone ndefoni 1 ikuti maekwa handisiti maekwa arubva kupafoni yavo kana kuti nditonyedzei ndidzoke futi right hairi kudzokorota nditonyedzei ndidzoke futi okay kune maponi ariko kwai kune maponi ariko kwai kune maponi ariko ha zvati uye bona hanzi kwaita maponi ariko saka Slick round ndibate kana ndapedza live. Slick ndibate kana ndapedza live. Yeah. Sisi ndakanchiti iye anogotaura kuti hanzi anga asingazive kuti ndiri murume wayachineba ende handisi kuramba hangu kuti kana mukadzi uyu ngaade imba yake or whatever, there is no problem about that and I've been protecting imba yake zveshuwa because dai kuri ndandisingadi imba yake ndiprotected I think ndakaburitsa zvinhu zvakawanda kana ndakaita imwe other way yekuti ndiburitse zvinhu izvi. You understand? But I was just to protect kuti handingate kuti munhu adzingwe kana abve pamba pake nekuda kwezita. You understand? Saka Taura tinzwe saka.
Yakudzokorodza yakudzokorodza network. Yakudzokorodza. Ya yakunetsa. Yakudzokorodza. Alright, swaga iwe ndikandire ku inbox kwangu. Ndipewo WhatsApp ya. Ndipewo WhatsApp ya mukushandisa SIS MELLY. Iyo public number iyo yaunayo iyo 064 yo public number. Oh yakunzwika right. Ani zita right here. Itai. Kana isika tinotikandira ini kusave ndione ini kuti haufa. Right, mira ndite yekufona. Oh. Anchida kubvunza kuti kopa mapona tomashedha here. Mai Mapono kana kusave kana kuwadza kwangu ndoni. Number is alright, mira ndite screen record. Ita screen record ndakaputsa imba ipikweyo. Akashinga ari kuda imba yake ko pane chakaiswa. Imba yandakaputsa ndeipi? Murume wacho ndiye akaputsa imba yega. Anobatirwa zvinhu nemukadzi. Ndakaputsa imba yake. Naye munondishumira. Ewe imba kutsika kwanga ndisimba yangu nemukadzi azandisimba yangu swagaira zviti. Saka ndakaputsa ara ndikaita tanzi wakatoputsa imba. Ndakaputsa kana aisaka yake ainonyembereko apa anonyepera kuzviamba asinga munhu tinde ndinekuda mazama tombobuda ndakaita enyika apo titangu ekuwhatsapp ine mapotos ataitumidzirana apo ogoti mamwe mafika apa ndakatumira screen recording ondipa. Screen recording. Guys, admin team ndaona munhu akanzi Stella comment section. Stella Mabasa uyu. Stella Kenzani Stella uyu. Ndiye wamunopa screenshot uyu. Ipai screenshot dzamatora dzevanhu vapledger mari yaswaga kuna Kenzani iwe ukapost screenshot, then you have to follow up nevanhu ava kuti ndini admin waswaga mari dziya so that mari dzopiwa kwauri and it please madmin ipai Stella Kenzani uyo ma screenshots evanhu aya vadingirira mari va pledger mari, then Stella feta follow up. Mai ndisendere kwandiri ini ndokandisendere ndomaposta ukasenda ndomataridza vanhu. Senda kwandiri senda todzoka panapa mangwana futi iri holiday mangwana todzoka panapa wanipa mascreen recordings iwayo mara vangogarira murume wavo zvakanaka chete ngavangoti imba yakoita nyange zviri zvakaiti kwetaira kuti chitiwo makono zvese takatumirana zvese imi baba vati kunoungaira saka sokozokutumirayo then tizodzokana ndamaona tadzoka pana tangotumirai ndikukutumirai. Alright, iri boss wako. Right. Saka guys takumirira kuti machats V11 auye kuno. Kana ma V1 adzoka tochipinda pa final. Andika pa finali anditi yalangi na swab. Tichiziva chokwadi chakamira sei. Ndiani ane chokwadi ndiani ari kunyepa. Andika inenge yakuchopera nyaya iyi. Madam imirai kure, madam ninongo mira kure yaisi yako. Ndeyaswaga
naLangi vari 2 saka tozoona kuti game racho rakamira sei. Saka mirai tipiwe kuti guys saka mangwana tokontinya kana kuti akauya nhasi manheru togona kukontinya manheru anhasi iholiday ngati sipano holiday tokontinya tichiona kuti zvakamira sei nokuti hatidiwo zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka nditika saka guys mogara makasa notification station mukaona cheti notification ndakuya anditika tobva tatanga nditika okay guys saka mamlines tozovhura panyaya iyi yapera anditika so guys love you so much take care from me to you